So mukufamba tichifambawo taiudzwa kunzi ambuya vako vakatopika kuti iwe haugare mumba ende life yavari kutoda kuti urarame ndeyekuti zvavakaita ivo vakasvika pakuchembera vachienda kubhawa. Zvavakaita ndo zvavaida kuti zvavari kuda kuti zviitike pauri. Gugu vakatora mapanga mumba ovuma muzamba kutoti mitoiti pramastofu kungusati kana magazi vava maisa machi mapanga yavoisa poti pamusoro mapanga yakatsuka kuti red vaiti vainipisa maoko chitora chinipisa wandu kukureka ndimuna nokwata ndimuna nokwata saka ndakazoda kutiza bebva ndibata ndichida kuti vakatora banga vavo ndichipisa apa akatasika hombe. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kune matambudziko mukati mekurarama kwevanhu anounzwa zvizhinji nekupiwa mazita kwatinenge tichiita nevakuru, ringava zita ramai, ringava zita ratete, ringava zita rambuya rinozokukonzeresera matambudziko ramangwana ravo. Nhasi uno tine mhuri yekwaManamike yati aiwa tibatsireiwo pamatambudziko atiri kusangana nawo semhuri. Tine matambudziko mazhinji, dzimba hadzisi kumira, mabasa haasi kuwanika. Chingava chii chiri kutikonzeresera? Patiri kufamba tiri kubata zvinhu zvaishandiswa pachivanhu nambuya kana kuti natete, tisingazive kuti ndizvo here zviri kuita kuti matambudziko atinawo ave anowanda. Saka regai titaure nasekuru vanonzivo sekuru Emmanuel tinyatsonzwisisa kubva kwavari kuti pavari kufamba vari kupiwa here tsanangudzo kuti chii chingadai chiri kuitika mukati memhuri. Regai nditaure navo tinyatsonzwisisa nyaya iyi. Mukomamani makadi? Ndinofara makadiwo sisa. Ndinani ririzei zuva renyu? Zuva redu rakakomborerwa naMwari rese rine kutambudzika mukati memhuri. Honga. Tichienda kumushande kupi mukomamani? Kumushande kwaSerima kwaGutu. KwaGutu. Saka matokwira bva kwaGutu? Honga. Imi munotongwa kwaChief Serima here kana kuti muri mberi kwachona kwana Chief Munyaradzo? Isusu tiri paChief Serima asi tiri pasi paChief Maodza vari pasi vaSerima. VaSerima ndivo chief vakuru, then kwozoita vaMaodza vanova pasi pavo. Tiri muraini rava mukwasi. Honga. Tichitsanangura mhuri, makaberekwa muri vangani mufamily menyu? Mufamily medu takaberekwa tingati baba vedu sevanova baba vedu vakanga vane vakadzi vakawanda, saka kuti tiverenge vana kuti tiri vangani panotinetsa because takazara nyika yese, asi mumba mai vandakaberekwa we are 7. Hongo. Ndonzwisa vakadzi vakawanda haisi nhamba. Vunga mazuva apera takanga tione mumwe murume aitsanangura ndine madzimai 5 ende takatonomaona shuwa kuti i5. Zvino kana imuchiti takaberekwa takawanda kana kuti baba vangu vaine madzimai akawanda, zoti pane pekuti unotadza kunyatsoziva because vana baba vanoita vana vakasiyana siyana kwakawanda wanda. Unozokona vafonzi nevana vakanga vari kwaGutu nevana vakanga vari kwakati. Imi muchinzwa nhoroondo yacho kubva kuvabereki venyu, vanoti madzimai akanga ari mangani? Panhamba yatinayo pari zvino tine 26 madzimai chete. Madzimai, asi pa26 paitariswa kuti nzvimbo yese yaingonoshandira baba vaisiya kune mwana, saka vana vamwe vanotouya mukati memhuri each and every week, each and every day. Unotonzwa chinzi ndiri kwaManamike. Hongo. As first time vachiuya voti pamwe mune muchungo ndimi vana mukoma mozoona aiwa kutone vamwe vakuru vakadarika imimi kana kuti kune vadiki zvakare pasi penyu, mainzwa sei ma first days munachiya chiti ndiri mwana wababa venyu? Pekutanga zvinogona kunetsa kuzvigashira, asi tazoona kuti situation ndoyo zvanga zviripo, takangotanga ngoti vanin'ina ngavauye, madzikoma ngauye, vanasisi ngavangoya because musha unongori musha womunhu wese. Saka pakutanga zvaitirwadza kuti saka tichazovawo chii mumhuri, asi takazongoona ndo zvinongoripo pamusha, saka ngatingogamuchira zviripo.
bongo. Saka nhamba yamuri kuziva iko zvino sevana mavangani ndanzwa muchiti kwenyu muri 7 ko vamwe vari kuzouya ava iko zvino nhamba yamabata mavangani Panhamba yatasvika pari zvino tiri kutaura zvekuma 80 something. Nearly right now vana mukomana nasisi tiri pa 88. vana vega vega nevamwe vamusati maziva Vatichiri kuziva tisati tatsvaga vamwe vasati takuziva. Yes. baba 1 Baba 1. saka baba venyu pakaoma tichienda dambudziko mukoma mano takaona matitsvaga mukati tiri dambudziko rari kusangana naro semhuri sana ifunga kuti imhuri yakaita sei kwanyaguyo tichizoti aiwa tiri 15 kana kuti tiri vazukuru 7 pandiri kunzwa zve88 vana chete vamwe vasati vatouya vakawanda dambudziko rakatanga sei uye makazoziva sei kuti mumusha mapinda dambudziko Chekutanga inini pano pandiri I'm 33 years. Pandakatanga kuona dambudziko ndakazama kumboroora patina ndisingakwanisi kugara nemudzimai. Then ndichibva ndaenda kuchechi zvokunonamata zvezve. Then ndichibva ndazosangana mamwe mafriends achibva nditi Yesu kunamata tiri kunamata. Tatadi kumbonoti timboenda samwe timbonotsvaga kuudzwa kuti kunana madzibaba. By time yandakazoendako ndo pandakatanga kuudzwa kuti kuna tete venyu sisi vako iwewe vane usevenzesa kurapa asi vari mukati meguta maguta umo asi sisi ava kushandisa kwavari kuita hakuzi kuda kwedzinza kana kuchi asi kune urombo hwavakaita. It was in 2008. Then from 2008 ndakabva ndangozvitora sekuti zviri simbo. Then by time yekuti ndiri kufamba zvinhu zvakabva zvatanga kungoramba kuti even marriage chaichayo handisati ndadoni marriage pano pandiri pa 33. Zvinhu zvachona zvezichi settled hapana marriage iri kubuda. Then chii chiri kuitika mumarriage isati enda kumberi nembokubata ipapo chii chiri kuitika mumarriage yenyu imi mukaroora nadzva muchiti mudzimai handigare naye chii chiri kuitika chinoitika ndogona kutonoroora izvozvo ndotobvisa mari asi mukadzi anongosvika pangotakura zvinhu uende kuti hazviiti kuti ndigare mumusha meitanga magadzirisa zvinhu zvepamusha penyu chii hazvandiri kusangana nazvo kuhope kana kuti handizvinzwisisi haakwanisi kuzokutsanangurira. Then inini wachona isusu varume atobva ipapo unosangana kana nemunyama uti unosangana nemajambo amwe kuti unogona kungonzi paitika zvakati kana uchivheni washanda. I used kuenda kuBotswana ndichinoshanda ndikanounganidza mari. Say last year I was raised about 26,000 but that 26,000 yakangoparadzwa ne1 day and no one knows kuti ndine mari but ndakangorobiwa from nowhere. As after that ndakadonzwa vamwe vanhu vakutotanga kutoseka kutotonga uchifungudza kuti unodi ivavo veukama vana sisi unobuditsei hapana chaunovhera ukabuditsa vana sisi vari kuzimbabwe. Yes. matosvitsa shoko iri kana kutanga isati rasvika ndakarobhigwa muno muzimbabwe ndakarobhwa masikati machena asi ndadorobhiwa handina kana munhu wandakakwanisa kuudza ndakangotaura nemafriends angu ari kuBotswana kuti guys ndasangana neproblem kuzimbabwe handisina kana mari mota ikatotorwa ikarohwa ikaenda nanhasi mota handisati ndadoiwana. Then ndo pandakatanga kuchifamba nokudini then by time ndotsvagawo kuti unoida kutsvaga kuti mahope kuti upamubatsirikane ndo by time ndakazotanga kuzosvika pandakuda unosvika kuti ndisangana namukoma Robert ndikwanise kuti kutsvetawo nyaya dzavo ndikwanise kuwana unokwanisa kuti kunondi assist. Saka ndakasangana nemachallenges even nanhasi ndosangana nemachallenges ekuti even pandoti ndaraisa even mari yangu haishandi chinhu. Ndine stand iri mumasvingo nhasi yandakatenga 2011 haisati yapera kana kuvakwa iri muchivhu the same. So the time yekuti ndikada kutenga chinhu mombe ndakadzitenga ndandasvika mombe dzadza kuma 12 but izvino ndasagwa nemombe 2 dzinongofa hadzina chirwere panouya vevheti vachivheta vanongokutaura kuti hapana dambudziko mombe yangofa sichaiuraya hapana. Saka ndo panabva ndatanga kuchitsvaga vazukuru ndatsvaga vazukuru ndo pandakatanga kunzwa uina kutondodza kuti sekuru ndine problem handizogara mumba ndiri kunotsvaga Tanya handine problem handizogara mumba ndiri kunotsvaga Leni akundodza kuti ndine problem sekuru zonazvo zvikundifambira handina kana birth handina kana chitupa. Saka ndoita sembuya havasi kana kuda kutudza dzinza sekuru imimi ndimi madzvanzi yacho chitionesai toita sei ndikatoti no problem ndiri kusanganawo nemaproblems akatodai regedzai tichiuya tichiita chuma chimwe chete tibetserana muri vazukuru vangu. Ndichibva ndanotaura nababa munini vavo anonzi Jim ari based in South Africa. Jim inyaya iripo zvikanzi sekuru matogona mauya ndachitaura nevamwe vana sekuru asi vangu vachindiharasa because mufamily macho kune vamwe vanoenda kusaidhi kunosapota zvinhu zviripo
then kune vamwe vasiri kunosapota zvinhu izvi nekuti isusu hatizi kuzvida asi kuna vamwe vanongofarira that life. Saka ndichibva ndati alright chiregedza ndichifambidzana nevazukuru ndikwanise kubetserana navazukuru inini zviri nani kuti vazukuru vazive dzinza ravo. Sisi vari kuramba kubuditsa kuti vana ndeve kupi. Baba vavo kumusha kwavo vanongotaura kuti kulowa gwera asi havazi kutaura kuti ndokupi kwacho. Saka ndikabva ndati alright chimira tichitsvaga kuti tibetserekane tiite sei. Saka pa15 years dzapfuura sisi vangu vakanga vaita zvekurapa izvozvo vane zvimicheka yavainazvo. Pane musikana wavakasiyira musikana yatoramba kudi kuuya tachitaura naye zvakanaka but ari kuramba zvese mutinokomunicata naye asi akabatizwa zvinhu tikati takuda kuti tiende papi kuti tinowana help haadi kana kubatika anotanga kukudzai nhoroondo. Saka tazomubvunza akabva nditi mune zvinhu zviripo mune zvuma machira masa mune a lot of things muzibhegi rachona zvechin'anga zvirimo. Then by that time pane mumwe muzukuru anonzi Bobby wakanga vachigara naye. Bobby iye akambotora futi those things akambogara nani nambuya. Bobby ari kuzviti ndiri madzibaba ari kuSouth Africa but tikataura kuda kunobetserwa hadi kuuya panzvimbo. Hatodi kutombozvinzwa zvepanzvimbo anototanga kudze ndiri kuuya mangwana kana kudini because ndakatombotaura naye it's about 3 months ago tingatidai till now anenge achingodza ndiri kuuya kusera mangwana sekuru avhera akadi akauya. Saka dambudziko rachona rakabva ranokura nekuti vana veswa muri kuona dzimba dzavo hadzizi kana kufamba hapana neimba ipapa. Ndobva ipapo hapana kana ane anything chanokwanisa kuti ichi ndechake. Even mukomana rapa anotorwadza kuti munhu wekutoti akutotora zvinodhaka kutoti atobvisa mastress adi ana birth ana chitupa. Saka zvinhu zvekuti zvabva zvandidya mwoyo kuti alright sisi vangu inini vakasiya vatigadzirira vatipa jambwa iyi asi isusu tiripo ana bhodhi tochingovasiya vakadaro here vana vachingotambura nesu tichitambura ndopatatambudzika navo nekuti even ivo sisi havachaoni vaenda kuzvipatara. Vachienda kuzvipatara unosvika vachinodziwa kuti maziso enyu haana dambudziko. Vapiwa kuSouth Africa vakaenda kuhospital makadzi aripo vakanopiwa mushonga zvikanzi dambudziko renyu ingonotsvetai maziso enyu anoona hamuna dambudziko ramuinaro. Asi ndichivabvunza vanotaura kuti ndakatadza kuzoona pandakangosiya zvinhu. Ivo vakanditi zvinhu zvakabiwa mumba. By the time yandakazobvunza Jimmy ari kuSouth Africa ndichiti Jimmy mama vako said zvinhu zvakabiwa. Chinditsanangurira zvizere iwe bhozi ndiwo uripo. Zvikanzi no sekuru zvinhu hazvina kubiwa. Zvinhu vakazvisiyira anonzi Mai Panashe. Ndikati alright vari kupi zvikanzi let me try kuti nditsvage macontacts emunhu uyu. By time andakapiwa macontact ndipo pandakatanga kuchitaura naMai Panashe vaya. Ndikati neMai Panashe ndachida kuonawo zvinhu zvamakasiyirwa nasisi vangu. Ndipo vakatanga kutaura shuwa zvinhu zviripo pandiri. For 15 consecutive years zvinhu zvichigara nemutoro. Asi mutoro wekuti zviti kana kuti kudini hasi kuda nezvinhu izvozvo. Ndo zvinhu zviri kutambudza chero pese vana pavafamba ndo zviri kuenda. Vana vanokwanisa kurwara. Se last week Tanya akarwara zvimwe zvokutoti sekuru ndina matirewo zvadai achiti paside pake parwadza pari kuita bayo rikudi kana kuenda kuchipatara papasina mari results anotaridza kuti munhu ari kurwara. Saka ndo dambudziko guru ranyaya kupinda. Zvokuti even ini chero kuti ndibate chinhu handina chandiri kubata. Ndinongori munhu akangodai. Chero ndikashanda chero pakanzi kuti unogona kutadza kauya kutobhadharwa wotokirieterwa kuti wanga achida kudai inenge chingori munyama seizviso ndadori nemunyama wokuti chero ndikada kuita chinhu hapana kana munhu anokwanisa kutombozviteerera ndingonzi ameno uyu. Since the day randangotanga ngotaura kuti sisi let's destroy zvinhu zvenyu izvi till now inongori minyama chete. Yes. Ndinonzwisisa mukoma ndikudzorere zvakare kumashure mbichana. Ndazomutsanangura mimi kuti sisi vane zvinhu zvavaishandisa pakurapa. Tozoti vanhu vanorapa zvechivanhu vanenge vaine mudzimu wemudzinza. Sisi vakanga vawana mudzimu kupi zvakafamba sei kuti vazotanga kuprofita ndopanoda kutangira ipapo. Sisi ndakavabvunza ndikati sisi ndanga ndichida kubvunza mudzimu wamuri kuti muri kurapisa nemudzimu. Isusu tiri vana tsoko. Handina kumbovhera ndambonzwa chero vana baba vana sekuru vachiomberera vachiti zvini tine mudzimu wabudira pamwanasikana. Saka ndaida kubvunza kuti pamakauchirirwa kuti mudzimu uzoshanda pamuri ndekupi. Zvikanzi bhodhini nemudzimu wandiri kushandisa mudzimu wokumusha kwamai vangu. Ndikati zvakanaka. Saka ndandiri kwaSerima ndichibva ndaenda kumusha kwamai vavo ndichibva ndanoona sekuru vasara.
vakabva vandatibvunza sekuru ndauyawo ndine nyaya ndaida kubvunza mamuchiziva here kuti Lucy ari kurapa kana kuti airapa zvikanzi atizvisi anorapa nemudzimu wekuenyero kwamanamike ndisekuru ndikati ano vanga vachiti mudzimu watiri kushandisa ndio kuno kumusha kwaamai vangu imimi vana sekuru munokwanisa kutozviziva zvikanzi hatina mashura akadaro hakuna mudzimu wekuno kumusha kwedu unonoshandiswa kune munhukadzi hazviiti kuti mwana wemukwasha kana dai ranga riri dzimu raingonobuda rotaura zvaroda kuti riite kuti rinoshandiswa then by the time yandakadzokera kuna sisi ndira kunovaonesa kuti nai sisi koma muchiti zvakati sisi vakatanga kupopota nekuchinja nyaya vakatanga kunditi ndo zvandinoziva ndoshandisa mudzimu wekumusha kwamai vangu imakuda kutondinetsa ndikataura zvinhu zvacho zviri kubviswa zvinhu zvakabiwa ndikati ko bhasikiti riri kutaurwa nezvaro ramakanga muchiti vanhu vakakudini munotsvetachi zvinhu mukati zvikanzi bhasikiti zvinhu izvozvo zvakabiwa ndopana vandataura kuti sisi ndinoda kukonfemera zvinhu zvenyu hazvina kubiwa zvinhu zvenyu pane pamakazvisiya musikana uyu ndiri kutaura naye ndopandakabva ndatora foni chibva ndafona musikana uyu achibva adavira ko ndikati ndina mbuya waBobha right now chitaura nambuya waBobha uvaudze zvinhu zvavo zvauinazvo ndopakachitsanangudza hanzi nyere ameno haina nyatsi kuziva zvechivanhu mine micheka irimo zvuma zvinhu zvakangowanda wanda ende vamwe vachona vandaitobvunza vaitoti ameno chimwanzi chinokonzeresa kuti vana vagorwara here kana munhu asina kutodzokera futi nemwana paari anozodini handinyatsi kuzvinzwisa bo zvechivanhu handizvinzwisisi saka ndadaro ngati zvinhu zvenyu zvanzi zviripo vakatanga kuchichema yenda zvakabiwa pane jira ndikati pane mapakato amamwe anotoripo saka mukufamba vanhu unenge wakungotsvaga uchiti pamwe zvinoita mukufamba mumwe watakamboita ndichida kunzwa kuti zvakamira sei pakangotaurwa kuti ivo vanga vane shamwari yavo yaita zvokurapa ndio yakavabatsira pazvinhu zvipi izvozvo saka ivo manje kuti vachibuda pachena havabudi pachena nekuti pavari kunzi vakazosiyira zvinhu izvi handitika vachipa uyu musikana kuti zvinogara mumba kwemusikana ndopakatanga sisi kushachiona vachibva vaendeswa kumahospita pana hospita asina kuenda asi vari kunzi mazisenya hana problem vandopiwa mushonga wadonhedzera asi vasati vaona sandopandaiti sisi dai mataura chokwadi mukwanise kubuda pachena vazukuru vakanosvika futi pakubvunza kuti nai mbuya toitawo sei toda kuziva dzinze havavaudzi vanoshedzera munofa muri marombe hamusati matanga saka zvinhu izvo zvakandirwadza ndichinzwa mamwe maaudio avaisendera vana so zvaindirwadza even ndiri paground uchivanzwa vachitaura havazi munhu wekuti anotori nemwe munhu wekutoti haana kana basa nevanhu because anotaura kuti inini ndinozofa kana vana vangu vese vandakaburitsa umangu vafa vanokutovhura even matumbu madress vorakidza muroora kuti umu mangu akabudawo maoperation aya kana vazopera kufa ndo pandinofa saka zvinhu zvokuti ndakabva ndashamisika nechishamiso chakadaro kuti sei vari kudaro kumutorwa because kana muri maya mutendekuku kana kuvhura hembe yenyu kumuroora saka pane zvinhu zvakawanda zvakabva ndakwesena kuti sei sisi vangu vari kudai mwanakomana wavo asara ari kuSouth Africa anonzi Jimmy anozama kuda kuvachengeta imba yake yakatsva right now hapana kana chinhu chakabuda asi vakanga vasara varivo vari mumba Jimmy achiti akabva kuchechi dhee rachona achibva atomhanya anzwa kuti imba yatsva asi akaona mai vake vari panze then motikari yaanga atenga mai vake vakarequesta kuti ndoda kukwira mota iyi tichienda kuchechi the time yavakaenda naye kuchechi vachingodzoka motikari haina kubvera yazomuka kubva payamupakira till now mwanakomana uyu mukoma Jimmy ava ndo vamambotsanangura here kuti vakuita zvemasowe zvakare vari uyu mwanakomana mudiki pane uyu Bobha uyu mwana wemwanasikana wavo yes saka ndiye ari kuita zvemasowe ende anotori kusaidhira gogo vake anotofarira zvinhu zvavo izvozvo saka ndiye akambotanga apiwa bhegi iri pekutanga risati raenda kune musikana ndazomutsanangura kuti ndiani zvinhu ndazomuchiti mutoro ishamwari yagogo here kana kuti ipapa ndavanyasovabata izvozvo relationship yevanhu ava hapana munhu ari kunyasa kuinzwisisa asi munhu uyu anotori mutoro then last week ndakataura namai vemusikana
ndichivaonesa nyaya ndichiti ndaida kuti tibetserane tikwanise kuti zvinhu zvibve pane mwana wenyu. Then mai vaye mwana asikana vachibva vatoti budhi magona mwana uyu arikutadza kungotaura chokwadi izvozvo ari kubleeda haasi kurara haana marriage now is almost 11 years hapana chinhu chiri kumuitira asati tiri kushamisika sei because akatiti kana musiri kuda kuzvitora zvinhu izvozvo inini ndichangozvirasa kana ndozviita sei. Tikati aukamwa hazvifanwi kuti titore zvinhu izvi pasina vanhu vanokwanisa kutibetsera nokuti tinozvibvisa sei pauri ende toziva seti zvachishandisweni kuita sei because kudzinza kwese hakuna munhu ari kuzviziva. Saka iwewe kuti uzozviti unozvirasha iwe wakambozvipiwa wadi kuti timirire tatsvaga vanhu vanotibetsera zvinhu zvobviswa iwe wobatsirwa isi tobatsirwa zvinhu zvonorasiwa kana kunopiswa kana kuita sei. Haadi kuzvinzwa zvese izvozvo. Nezuro aitirai kuti taura naye achibva nditi tosangana naye 10:30 nhasi ndazomufonera pakutondodza ndotori kumba ndosvika kapamwe masikati kana kumatuni asi ndageza kana kuita sei munhu kuti anenge achingokuvhiringidzai zvinhu. Then mai vake ndataura navo vakati zvakanaka kana kuri kunzi mawana munhu anobatsira ine munokwanisa kundifonera ndobva kwandiri ndouya kuEpworth kune zvinhu zvachona kana iye asiri kuda kuti zvinhu zvibatsirwe ndobetserwa zviripo po zvinhu zviri mumba medu ende zviri kukonzeresa maproblems mufamily mani meduwo neso. Saka yari kumbotsanangura kuti ari kuzvishandisa zvinhu izvi haana chari kumbotsanangura because iye ari kutoti zvinhu izvi pane pakabiwa pamba pake zvakatoprotecta kubiwa kwakaita vanhu vakatotiza vakasiya zvinhu zvavanga vachida kuba vaona bhegi rine zvinhu. Saka hatichazivi manje kuti ari patina sisi vangu here nokuti danga asiri patinawo danga ari munhu kuti angakwanisa kumirawo nesu kuti zvinhu zvidi zvibve pari but ari kuda kurakidza kuti haakwanisi kumirawo nesu kuti zvinhu zvidi zvibude pachena. Yes. pane pamakamboendere kuvakuru nazvo muchiti mudzinza sedzinza rakakura hamungazofambe muri mega panodawo vamwe vanhu vakuru vanga vana bamukuru vanga vana tete zvakare makambokwanisa here kuendawo ikoko kunovatsanangura kuti ndomatambudziko ari kusangana nevazukuru pamwe chete nemi? Hongu ndinana mukoma vatoita kuti ndigosvika kuno nhasi vakanditi munin'ina iwewe chimira nesu isusu ninge ukatibereka tikwanise kugadzirisa zvinhu zvatikwanise kuti tichifamba tese ngati sezvo zvinhu zviri kutinetsa mari dzichinetsa wochitimiririra pane panzi chinyi tinouya kana tanzi tichiuya paground tochibetserwa tese takaungana tinavo vana mukoma vari willing kumira vanotobvisa even matransport kuti vedu ifambai makadai. Then kune vamwe vanoshedzera kuti isusu tinomira nezvefamily yedu tiri kugadzira zvemumba medu saka vari kuona vane maproblems itai zvemaproblems. Yes. Saka zvino sisi venyu varipi? Sisi vedu kutaura kwatiri kuita vari kwaSerima vari kumba. Hongu. Saka havasi kumbotsanangura here kana kuti ngatimbofambewo kana kumachechi semunhu anenge achimboedza kutiza nezvinhu zvacho kuti ngatimboendewo kana kumachechi semunhu asisachaona at 50 something years dzamataura tozoti mazuva anenge akuti hawachinetsa asi munhu anenge achiri kunyatsoona zvakanaka. Pane here pamakambovatsanangurira kuti tarisai kubva kwakaita zvinhu izvi kana kuti kubiwa sekutaura kwamuri kuita kuti ndakabirwa zvinhu ndopatanga dambudziko remaziso taenda kunana chiremba hapana chiri kufamba tadii tamboenda kana kuchivanhu kana kumapostori tambononzwisisa kuti dambudziko remaziso iri riri papi. Hongu tinogona kutaura semutauro watiri kuita asi muchingopedza kana mangwana munogona kutadza kana even kuwana $1 rokukwira kana kwekombi kana kukwira chinyi. Yes. Pane pamakambozvitei? Hongu takatombotaura tichiti toda kuenda kuna madzibaba tichida kudini asi mari chero vanhu vese vanga vane mari dzangu hapana kana munhu akakwanisa anga atonditi arondipa mari zuva rodoka tichingopedza kuronga foni yake inavhera yaita till now vese vanhu vane mari dzangu kana kuvhera abatika ende ivo hapana zvavanombokubvunzai ende hapasisina munhu ari kuda kugara navo. Saka ivo zvino vari kugara nani? Vari kugara kumba kwamukoma. Yes. Vana mukoma ivavo izvozvo havasi kutoda kuti varambe varipo pamba pavari kugara. Yes. Saka zvakakuomerai sei imimi sehanzvadzi sasisi venyu varirivo zvakare vamuri kuziva ndo vari kukonzeresa matambudziko aya sekutaura kwamuri kuita asi vasingakwanise zvakare kuti vabatirane nemi kuti mubvise zvinhu izvi muri cheneswa? Zvinondirwadza nokuti inini ndakatarisa ndendiri mwana mudiki kwavari nokuti vanhu vavari kutambudza ndisu nevana vevana vavo nefamily yese nokuti munhu wese ari kusangana nedambudziko ivo vanenge hapana chavari kuona
isusu tisiri kuona zvakawanda. Saka challenge iripo ndekuti dai vanga vari munhu akwanisa kubetserekana, takwanisa kusunungura even vana vevakuwasha zviri nani. Kana kuri kunzi vana vevakuwasha vasununguka vaziva mumusha mavo, vawanawo zvinobatika, izvi zvinomeka happy kwandiri. Even ino ndikatanga kuwana even chero zvishoma zvandabata zvichinzi zvirochengetedzeka, kwete ndoti ndazama kuumba chobva changoputsika pasina zvandaita. Even relationship chayo, marriage chayo ndechidawo marriage, but kana zvichidai ndisina marriage zvinondidya mwoyo every day. Ende kuti titotsvagawo hepo kudai inhaya kuti hatizi kuda kuita zvekuti tinosvika tichirova munhu kana kunopinda munhau dzemapurisa, ndo zvatisiri kuda. Nokuti hasha dzinenge dzine vazukuru nesu vamwe vachona zvinozotipa maemotion mamwe asiriyo. Saka ndogara ndichiudza vamwe vangu kuti ngatiite zvinhu zvine magwara, nokuti vanhu vese vane hasha nawo. Chero izvozvo nezuro makuseni ndakafonerwa namukoma vanga vachigara navo kuti ndinoda kuenda kwasekuru kumusha kwamai vavo. Ndinovataurira kuti ndandichikumbira kuti sisi vambogara kwe1 week tiwane masiro ikoko. Ndikati sekuru havambonovabvumi, svika ndichazokudza kuti zvadini. Vakaenda for sure vakambonorambigwa kuti garai navo kupi ikoko. Saka munhu achada kugara navo chacho hapana. Asi vanhu vese vanochidzira kana uchinge vabatsirwa zvinzi zvinhu zvabva pavari, tinobetserana navo, tinogara navo because vanenge varifoma kana vaida kureform. Wangu tinoziva kuti sekutaura kwandamboita, sekukubvunzai kwandamboita ndichibvunza kumusha, ndinoziva kuti pane mamwe matanho atisingakwanisi kutora isusu sevanhu, asi anokwanisa kutorwa nevakuru venzvimbo. Ndosaka ndambobvunza kuti muri pasi pachifa hani, because ndinoziva kuti kune matambudziko anosangana nemhuri ekuti sekutaura kwamuri kuti hatikwanise kugara navo nekuda kwezvinhu zvinenge zvirimo mumhuri. Ende iko zvino nehasha dzine vanhu vemufamily vanogona kuzosvika pakuita sei pakurwisana natete. Pane here pamakambosvika pakuti regai tinoripota nyaya iyi kungava kumadzimambo kana kumasabhuku, kumaheadman, kuti vatibatsire kuti semhuri tifambe, nekuti kana simba raakubva kuvakuru venzvimbo rinenge raakuita serine simba kudarika simba raminaro imimi, kuti mukwanise kusumudza tete kuti vaende kunofamba. Zvichida vakanobatwa ikoko rinenge risiri simba renyu, rinenge riri simba remadzimambo. ikoko kupoindi yekuenda ikoko tete semutauro wandamboita haasi munhu anogara panzvimbo. Saka kuti munoenda kunashe, ishe vanotanga mbokubvunza mambo tanga mabetserana navo here. Hatina kukwanisa kumboenda kwaishe, ipapo ndo chinonzi chokwadi. Hatina kukwanisa kuenda kwaishe nekuti zvinhu zvachona tonyasa kuona kuti toikwanisa kuenda kwaishe munongonzi indai mungonogadzisana kana mungonodini. Saka isu chinhu chataichingotsaga kuti zvinhu izvi zvibviswe. Ndo hasha dzine vanhu vese kuti zvinhu zvingobviswa pazviri, vatange upenyu humwe hutsva, titange kuona kuti tine imwe problem here munyama yedu here isusu usiriyawo izvinhu zvavakabata. Wangu toti mafamba semhuri mosvika munzi aiwa zvatetewo zviripo hazvo, asiwo semhuri mune zvamowo mukati memhuri zvokuti munogona kutozonoti zvatete pamwe zvitori nani pane zviri pai zviri mumhuri. Tozoti imimi hamuna kubata tete sekufungidzira kuri kuita mhuri kuti zvichida ndokurubva matambudziko edu, muchapagadzirisa sei ipapo? Nekuti tozoti mashoko anenge atofamba kakuna tete anenge atosvika kuti aiwa zvinhu zvenyu ndo zviri kukonzeresa matambudziko atinawo. Sevanhu tinosvika pakugumbuka totaura mashoko akaita sewayo. Tozoti tete vasvika vana kubatwa kwamunenge maenda, kwamunenge mafamba ikoko, kungava kumadzibaba, kungava kuna nasekuru kana nambai vechivanhu, masvika munzi aiwa zviripo hazvo, asi zvatete izvi zviri kukanganisa raramo yavo ivo. Asiwo mumhuri munenge mine zvimwewo zveimomo. Pachagadziriswa sei nemashoko ese anenge akubuda mukati memhuri achinanga tete? Chinogadzirisika pazvinhu izvi kutaurirana, nekuti zvakafanana izvozvo hatizi kuvanongedza kuti tete muri muroi. Tiri kuti tete dai matibatsira zvinhu izvi mangwana mukanzi mafa zvinozosara zvichiita sei, dai matibudira pachena. Zvichida zvinhu izvi tete ndo zviri kukonzeresa maproblems, hapana munhu avananga kuti zvakati iyi discussion. But ivo tete munhu kuti havazi kuda kungoudza vanhu kuti vakazviwana sei. Saka vanhu vakungoti zvinhu izvozvo zvina tete zvinodaro zviri izvo zvinhu zviri kudi zviri kutikonzeresa, asi tete hapana munhu avataura kuti zvinhu zvenyu ndo zvakonzeresa maproblems. Zvinonzi tete ngatibvisei zvinhu izvi muchiri kurarama, nekuti mazuva hatisina zvinhu zvokuti imi murozviti chinhu chechivanhu, asi vanhu vekufamily hatina kuvhera tanokuuchirirai maoko. Kwasekuru kwamuri kuti kwasekuru hamuna kuvhera manodi mauchirirwa. Saka makazviwana kupi, makazvitora kupi?
Semunhu mukuru kaanongoti mazvaona vana vangu kuti hanzibvisai zvinhu zvenyu makazviwana kupi zvinhu zvangu vana ava kutondinanga kavari kutondinongedza. Hongu semunhu mukuru anofanira kuziva kuti vana vari kusangana nemachallenji ende machallenji avari kusangana nawo vari kumanzwa because zvakafanira vazukuru everyday vanosvika voti mbuya tanga tichida kuziva kumusha handiti. Saka isusu tinozonosvika kuti nai masisi muri kumborambire kuudza vazukuru vedu kuti vazive gwara rekumusha kana imi muchiremerwa nekuenda kumusha isusu tiripo ende tinofamba nevazukuru chitiudzai kuti baba vavo ndevekupi havabuditsi information. Saka ndo zvinhu zvokuti hapana munhu ari kungovananga semubvunziro watingoita zvedzinza revana handiti ndo mubvunziro watingovaita zvinhu hakuzi kuvananga ende nometa tranzita vananga iye adzvanzi yedu tine kodzero yekutaura zvatinge taona kuti ivo vane kodzero yekutaura kuti vana bhudha pamadi maresva asi kana vakatinyararira nekuti tikwanise kusunungura nevazukuru nekusunungura musha vari kuomesera isusu vana sekuru nekuti vazukuru havaende kwavari vanouya kuna nasekuru. Vana sekuru muri kutiregerera tanzwa nekutukwa izvozvo pamawhatsapp group efamily nevazukuru kuti vana sekuru hamutidi munongoda mari dzedu. Saka zvinhu izvo zvinotirwadza kuti orati vazukuru vari kuchema nesu vana sekuru nokuti hatizogadzirisa zvinhu. Saka isu chatinoda kugadzirisa zvinhu zvagadzirika either ivo vakadini kana kudini zvinhu izvozvo zvikabva then ivo vosunungurwa votanga hazvitoshandi pamwe tikatoti pamwe zviri kutobviswa paruma hazvisava notanga kuona bozi kuhospital tatambura navo izvozvo chirwere chavakangounzi kuhospital BP havana chimwe chirwere BP. Ndanzwa muchiti mukomana haana chitupa kana birth. Chii chiri kunetsa vana sekuru kuti mupindire mubatsirane nemwana? Tizoti kune vamwe vana kavanotoreswa kana masinema ana amai pana baba pacho pongochekwa hapo kana sezvo vasiri kukwanisa kuvaudza kuna nababa vavo. Chinhu chiripo ndechekuti mai vemukomana vakashaya. Vashaya hapana kuwanisa kuwanikwa death rekutira amai vemukomana then ivo sisi havakwanisi kutaura information izere yekumusha kwani kwababa vacho kuti kumusha kwababa ndekwakati. Saka inini pamwe pese ndandisiri kudi kuwisisa kuti hanachi so nezuro pandakadosvika ndichitanga kutaura naye ndo pakazonoti sekuru handina birth handina chitupa ndo pandakatanga kuchitsvaga kuti saka ndobetserana sei ndo pandakabva ndabvunza kuti tingaita sei kuti mwana awane birth nechitupa. Saka kodi kwatsamba inobva kuchikoro kwakambodzidza then mukomana akambochengetwa pachildren's home. Ndofunga ipapo achanyasa kukutsanangurai zvakaitika pakandibata nezuro haana kukwanisa kuzonditsanangura pozi munhu kuti akatanga kutoita maemotions. Yes. Hazvina kuipa sekuru ndinotenda nekuti makwanisa kukokorodza zvakare vazukuru venyu mumwe nemumwe achitsanangura dambudziko raari kusangana naro nekuti sasekuru pane zvimwe zvamukutotaura kuti makatanga kunzwa nezuro nekuda kwematambudziko anenge aine vazukuru ekuti mamwe acho anoti zvakaitika kare asi ari matambudziko avakakura vachisangana nawo mukati mekurarama kwavo. Saka ndichazive manje sekuru kuti munozokwanisa here sekutaura kwamaita kuti mukuda kubatsirwa munozokwanisa here kusimudza hanzvadzi yenyu imimi vanova tete kana kuti mbuya kuvazukuru kuti muende navo kunobatsirwa ikoko sezvo ivo vari kungoti zvinhu zvangu zvakabiwa handikwanise kuzvibvisa zvakare munozokwanisa here kuvasimudza kuti handei kwakati tinobatsirwa? Hongu sisi ndinovasumudza anytime ndinovasumudza nekuti kubva dhera ndavataura nchiti sisi zvinhu zvamamuchiti zvakabiwa izvi zvirapa izvi zvikadzi shuwa akagara nazvo dzatori almost 15 years anazvo vakabvuma ndikati saka toita sei sisi zvinhu izvi imo muda kudini havana kundipindura. Yes, vanotanga kuchema. Saka kuvasumudza kuti ndini naunobatsirwa ndinoziva masumudziro andovaita. Hongu. Saka rubatsiro rwamungade mimi sandataura nevazukuru sasekuru rwamungade kuti vana vabatsirwe naro so that ramangwana ravo rive rinojeka ndekuti kudii? Ndanga ndine chichemo chekuti dai takwanisa kubatsirwa nekuti pano pandiri even nevazukuru vangu hatina kana even mari. Saka chinhu chandaida kubatsirwa nacho nchekuti tibatsirwe kuti zvinhu izvi zvina mbuya vedu zvina sisi vangu mbuya vavo zvibviswe pavari
uyo mbuya vabviswewo zvinhu zviri pavari, nokuti tine musikana rini dambudziko rakadokura, anototaura kuti zvinhu zvake hazvina kudi kumuitira mushe, pane zvakaitiwa nambuya kubva vari mudiki, saka zvoda kutobviswa nyora dzakatemegwa naambuya. Yes, saka ndiri kuda vanhu vanokwanisa kutibetserawo tisununguke, tisunungurwe patakasungiwa, titangewo kubata zvinooneka. Ndo chichemo chandiinacho, nekubetserawo muzukuru wangu mukomana kuti abude mumastress anawo nemadrugs. Ndo zvimwe zvandiri kutochemera kuti zvinhu zvake zvinyase kumuendekera, ave nemapepa ake. Yes, bozi mukadzi anotanga kutombomushungudza use munhu hauna chakati uri zvekuti anopedzisira atoenda kutonomwa doro, otanga kutoputa azichedi. Asi sandiri kuda kuti angobetserwa musituation dzese idzodzo, tivewo vanhu vanotanga upenyu humwe huri nani. Yes. Aiwa, tinotenda ndichingokubatsirai hangu panhau yebirth nechitupa. Zvanga zvakakodzera kana kuti zvanga zvakakosha kuti semhuri muri paprocess yekuti mubatsirwe zviri spiritual. Zvakanaka zvakare kuti moenda monoona changamire venyu, mutsanangura dambudziko renyu, mukwanisa kuti mwana apiwe tsamba kubva kuna changamire. Zvida neyechikoro yamambotaura iya, okwanisa kuti awane maparticulars anokwanisa kuti akwanise kuzikanwa kuti ari munyika. Tinotenda sekuru nenguva yenyu. Regaiko zvino ndimbotaura nevazukuru vamauya navo, ndinzwewo matambudziko avari kusangana nawo, tiona kuti tobatsiranawo navo sei. Iko zvino ndagara navo ndiye mumwe muzukuru wasekuru Manu. Regai tinzwewo kubva kuna Sistanya kuti ndiapewo matambudziko avari kusangana nawo nekuda kwezvinhu zvinenge zviri mumhuri. Sistanya makadi? Sisi makadi zvino ndikubatira henyu ichi so that nemuzvingotaura neni chete muchingonditsanangurira. Kuri sei kwaSerima? kwaSerima kuri nani. Takumbira kuti muteka kuti taurisei zvishoma. Ndida kunzwisisa matambudziko amuri kusangana nawo. Ndanzwa sekuru vachitsanangura matambudziko apo neapo neapo sekukuvaudzawo kwamunenge muchiita. Saka iko zvinoda kuti munditsanangurire murimi matambudziko amuri kusangana nawo, tichibvira pakuti makakura sei muchigara natete. Inini gogo andambogara navo, ndakakurira kumusha kwamai vangu. Gogo taingowati gogo variko, tikazototi vatsvagewo tabvawo kumusha kwanamai edu takura. Nguva yatikati tivatsvage gogo, pane patikambovafonera vachinzi kugara kukadoma. Tikati hatiri kuenda, tida kuenda dera tatikada kuti tiende. Gogo tikatovafonera zvakanaka, tikati vaudza tiri kuuya. Mangwana achona kwangotanga kungoitika zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki, takatanga kushaudhana kuita sei. Mari dzacho dzatati tinadzo tikasvika pakushandisa, tinazokwanisa futi kudi kuenda. Inini wachona ndogara ndichingorwara nguva zhinji. Pandofamba ndokunoenda kuchipatara, ndogona kushayikwa chirwere chanenge chichinyatsorwara nacho. Tofamba zvinonzi unofanira kunoziva kumusha kwenyu, kutsika muvhu rekumusha kwenyu. Tikati tozivei zvipi, gogo wedu havadidi kutiudza. Ndobvunza vanasisi vangu vanogara kuno kuHarare. Tikati gogo havatiudzi chokwadi, vanongoti kulowa Gwera munoirangara. Tikati rega tinetsewo dhedhi vari kuSouth Africa, nokuti ndovanga wana gogo panguva iyoyo. Tikati dhedhi, kune zvinhu zviri kunetsa kuti isusu kana ndiri sei ndogara ndichirwara, kufanira kuti ndizive kupi kumba kwedu. Dhedhi vakangotaurawo seizvozvo zvandakaudzwa nasisi vangu kuti gogo wenyu vanongoti kulowa Gwera. Kati vabvunze handikamundi munawo here, zvikanzi vanototanga kutopopota panguva unotanga kuti vadi kutanga kutotaura nhau idzodzo. Mai manje apa ndobva tati rega tiende kwagogo wedu vava kwaSerima uko. Ndabva kuBridge kwandombogara. Tikatoti sanhasi tobva ndatofanira sekuru, ndikati sekuru mangwana tiri kuuya. Ndakatanga kurohwa nebayo panapa, ndaiti ndikakosora kudai nechihwa kunhwa ropa. Zvoti kuti ndichifamba ndasingachakwanisi kuti kufamba. Sisi vangu vakati kochii, ndobva taenda kunobetserwa, tikanobetserwa. Tikaudzwa zvandikaudzwa gogo, zvikandibata ndikafonera dhedhi wangu vari kuSouth Africa. Ati ndozvandadi, ndozvandaudzwa.
sikatoita sei sana sekuru tikatosvika pakuwanyepera kuti hatichauyi so tikatovanyepera zvinhu zvakatova zvikandirwadza kuti kosei mbuya varivo vanoda iso saka ndonzwisa pamunofamba zvichirwadza zvichioma ndokubatsirana kwacho muri kunzi kudii kwamunofamba ikoko senge pana nichinzwa bayo ndakaudzwa kuti gogo wenyu chaiwo ndivakuda kutodi havasi kuda kuti musvike pavari chaipo kuti muvabvunze nenyaya dzekumusha kwavo kwenyu kwamunosvagwa havasi kuda kuti vakuudzei tikambozama kuda kupiwa munamato chichi but mari yandanga ndinayo niyebhasi kuti ndinde koko ndoyatikazoshandisa kuti tiwane kudi kubatsirwa futi nekutengawo mapiritsi ekuti nyaradze marwadzo tikabva tashawa mari kubva ipapo tikangotorega tiudzwa nasekuru. Saka mune muchirwara mune muchinzwei chaizvo ndanzwa kurwara kwemabayo zvimwe ndezvipi zvinokurwadza indanzwa muchichi munongogara muri munhu anorwara pamwe pacho ndinogona senge pandikazorwa mabayo apa ndandava ne2 weeks days ndichibleed ndichibva kubleeda ndo pandikaya kuno kuti ndinde kuna gogo ndo pandikatanga kuhwa bayo kwe2 days nemusoro ngori munhu kuti pamwedzi wega wega amino ndorwara kangana ofamba onzi endai kumusha kwenyu munotsikawo muvhurechi rekumusha kwedu manje kana zvakadai gogo vachona vadi kutiudza tombozama kuti wana sekuru vavhunzisisa vanongotaura saizvozvi saka taimbofunga kuti pamwe pakaitwa neukama here kana kuti zvinowanda zvinotinetsa zvinhu zvakaita saizvozvo saka tiri kuda kutobetserwa pazvinhu zvakaita saizvozvo. Izvo muchiti makakurira kumusha kwaamai pane here pamakambonzwa information yacho kana kumbobvunzawo nezvazvo? Senge kwana mai wese mai vangu vakafa pakangofa dad vangu 2006 mama wangu achifa 2007 saka kubva ipapo ndakangokura ndiri munhu wekungoti anenge ari kumba kwana mai vavo vanga vasingatoziviwo ende kuzotsvaga hama kwese ndakatsvaga ndiri wani. Chii chakuitika ipapo makazofunga kuti rege nditange kutsvaga hama dzangu? Ndiyo yanenge uchingoudzwa kuti ndiye munopinda mudzinza renyu saka ndikauya nasekuru vangu vari kuno kuEpworth ashandidza mai vangu dzikaenda neni kumba kunogara vanasisi vangu kuchitungwisa ndopatikazotanga kutaura chikomunikatana nadedhi vari kuSouth Africa. Takatarisa panhau dzekupinda muwanano pane here pamakamboedza kana kuti pamakambopinda mukaona kuti zvinhu izvi hazvisi kushanda? First marriage ndakapinda ndikaita mwana 1 tikangonetsana zvimwe zvinhu zvisingambonzwisisi ndikasiya nanhasi nongori nemwana 1 yeye kuti uzame kuda kuti udiwo kana mari chaiwo unogona kuti iwo uri kwauri unogona kutoita mari but ukati rega ndimbofonerawo mbuya vangu ndivaudze ndivaitire kuti ndovapawo kana mari kana chii unogona kuti utanga kutoishayiwa mari iyoyo kutoti ko mari yananyimbobata yaenda kupi. Rimwe jai ndakapiwa nhamba namama wangu kuSouth Africa zvikanzi gogo wenyu aenda kwaSerima vabva kuSouth Africa nhamba dziwadi kugovafonera but usavaudza kuti ndinda ndakupa. Ndobva ndavafonera gogo pandikavafonera zvikanzi tanya muzukuru ndikati gogo makadiko ndobva vamanya kundibvunza kuti ndiana kupa nhamba dzehazvanzi dzangu. Ni zvakangondishupa kuti kombuya ndiri kuvatsvaga wondibvunza mubvunzo wekuti kwaiko iwo ndiana kupa nhamba dzekumba kwandogara. Zvakangondishupawo ndikangozvisiyawo zvakadaro. Saka kubva ipapo muna kuzombosangana mbuya kana kumbovaonawo zvavakaita? Hatitombosanga panguva yekuti uda unovaona kana ndiri sei ndogona kutoti kune vamwe vangu handei chida kunyanya senyaya yekuti ini ndikwanise kunosvika mukati memusha wekwedu ka ndozvimwe zvinhu zvinochipa pressure ndotirega tinovaona. Gogo unogona kutoti mari yawo nenge uchombowana ka ukangotaura nezvazvo chete mari haichatowanike saka zviri kutonetsa kutoti tinyatsoziva kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei topatoda nyatsa kubatsirwa ipapo. Saka murume wenyu wamakanetsana naye hapana here pamakazombofunga kuti aiwa ngatidzokeranei tifambe pamwe chete tinzwe kuti zviri kufamba sei kana kuti mumbofambirawo mireji yenyu kuti muona kuti poitwa sei kuti muvewo munhu anogara mumba? Ndogona pamwe pacho ndogona kutobatwa nedzimwe hasha dzokuti nesingatombofungi nezvazvo
ndokunazatofunga nezvazvo panenge pakatoipa pamwe pacho. Saka tozama kuti timboudzawo vana sekuru vakati aiwa regai timbotsvaga vanotibatsira tiwane kudi kubatsirwa. Asi shuviro yenyu ndeyekuti musangane nambuya moedza kuvabvunzawo maererano nekumusha kwenu. Ehe, bosi tikangovabvunza kuti isusu tega tangofamba ka pamwe pacho patofamba ka notozoudzwawo zvimwe kuti mukangoenda muriko musina kana mbobatsirwa kunoita semobva makaberekeswa kana tozotambudziwa kudarika ipapo pamemvidi muchitambudziwa. Saka zvimwe zvacho takutodawo vanhu chaivo vanogona kutibetsera. Saka ndiyati mamwe matambudziko amuri kusangana nawo besides kurwara? Nanogona kuti ukatoshanda ukaona basa unotoshanda zvakanaka mari unogona kusazongoti munhu akuti ndokubhadhara achatokubhadhari. Kana kuti ukatengesa zvinhu dai so zvimwe zvacho unogona kutengesa nechikwereti pamwe pacho unogona kutengesa noti munhu kana kuti half down kuzoti achikupa mari iya inenge yasara mari iya haichabudi. Saka zvinhu zvinototambudza izvozvo uchingofamba unza zvese zvakabatwa izvi mukatanga maona mbuya venyu vakakudza izvo vanenge vakudza kana kuti mukabatsirwa zvakasimba ndoti zvinhu zvenyu zviende kumberi. Saka tatambura. Pane pamunobvunza kwamunobatsirwa kuti chatakatadzira mbuya chii? Hapana, angori munhu uya akangozviudza kuti vana vangu kana vana vevana vangu hapana zvavanofanira kuita mulife. Bozi ukada kuti regai tivada kuti gogo wedu kana ndiri senika ndiri munhu wekuti ndakakurira kumba kunoberekwa mai vangu nini. Ndanditori nechishuviro changu pandikavanzwa kuti gogo vangu variko chekuti tivabatsirewo. Bozi taigona kungohota vari kugara kadoma havapedzi kana 3-4 months variko vadzingwa. Woenda kuSouth Africa ndoko kwakatomboti gare but zvimwe zvino zvaunenge uchifona wafona uchiwa mama gogo ari sei? Ugona kuti mama gogo wako havadi kutaura neni. Chitofonera dedhi wako kuti ukwanise kutaura navo. Dedhiwo gogo taurai nevazukuru. Gogo vanogona kuudza zvimwe zvinhu zvinotoona kuti gogo indava so vasingadi kubatsirwa. Saka zvotonetsa kuti mbuya chaivo vanobereka baba vedu sei vakafunga mweya iwowo. Bozi taitofanira kuti tivashandirewo tirisu vazukuru vane vana vavo. Bozi vana vavo chaivo isusu mumba medu chaimo isusu vazukuru vandoziva vana vababa vangu tiripo 3 chete. Vamwe hatisati tatovaziva but ukatofamba uzotonzi vamwe venyu variko. Asi gogo vanenge vaitoziva mazita evanhu vese vavo. Bozi ivo gogo vangu chiri pavari havadi kugara nemuroora 1. Bozi ndikatarisa baba vedu vakaita vanenge vakadzi vakawanda. Ukavhunza nhoroondo yavo gogo anonzi mwana womukomana muroora akangozvara asanhasi havachatodi muroora kana kuti dedhi chaivo havachatodi mukadzi vakutosiya mukadzi. Saka ndozvavanga vachiita futi kune vari South Africa. Kunzwa mbuya venyu vazodai ko chii chiri kunyanya kunetsa mama? Vanongoti handidi kukuona. Mun'anga yezinati haiwadzani nemunhu anoenda kumasowe chino towadzati aiwa mama garai mukazvitevedzera ndozvakaitwa futi baba vedu kuti mukadzi wega wega anenge angowanikwa nadedhi wedu anofanira kutoti aende. Saka muchingoshingai muripo musatevedzera ava gogo havachaoni chingogarai muri pamurume wenyu. Bozi mukadaro ndozvatikaitwawo futi isu kuti uyu anenge ana mai uyu ana mai uyu ana mai. Saka zvinhu zvinotishungurudza zvisingati izvozvo. Sarubatso rwamuri kuda imimi sedunga munhu takatarisa nematambudziko ese amunosangana nawo rwakamira sei? Isu singade tangowana munhu anobatsira plus nekuzivawo futi kuti tizive mukati medzinza rekwedu. Bozi ukatarisa bhudhi vangu vane vana 2 ivo havana bhethi havana chitupa. Vana futi vanenge vasina mabhethi. Saka zvinhu zvinototinetsawo kuti tikawana munhu anonyatsa kutibatsirawo. Isusu mbuya vedu chero vakanzi zvarapwa zvapera haizotoita zvikanganwa zvavo zvavaita tisinei nazvo. Tinotenda regai ndimbonzwawo kune vamwe tinzwe matambudziko vari kusangana nawo. Tine chivimbo chekuti sekutaura kwamaita munokwanisa kuita sei kuwana rubatsiro irworo muenderera mberi neupenyu hwenyu.
iko zvino vandagara navo vanonzi mukoma Langton vanova zvakare mumwe muzukuru wasekuru mano. Regai timbonzwawo matambudziko avari kusangana nawo. Ndofunga manzwa sekuru vachitsanangura kuti mukoma Langton vakatozosvika pakunogara kuorphanage. Regai tinzwisise kubva ipapo kuti chii chakaita kuti semwana vaende kunogara kunzvimbo inogariswa vana vanenge vafirwa nevadibereki, asi ivo vaine hama mbuya vari vapenyu. Mukoma makadii? Tiripoidi makadiwo. Ndikuri sei kwaSerima? Ndandigare koko ndogara kuchitungwisa. Asi kwaSerima handiko kumusha kwenyu, ndokwamakakurira? Ndakakura kuchitungwisa. Kuchitungwisa. Okay, toda kuenda ipapo. Ndanzwa even sisi vabva panapa vachiti tiri vatatu mumba medu. Zvinosanganisira imi manditi? Ndomataurirawo but mataura ndakaunzwa gogo vakutaura vacha vanoti tinogona kusvika 12 vana baba wangu. Saka mwana ana mai vake. Muna baba 1. Baba 1 nana mai vakasiyana. Okay. Tida kuenda mukoma Langton, makuriro amakaita imimi. Ndoda kunzwa nhoroondo yekukura kwenyu kusvika patiri nhasi. Ini ndakakura ndichigara nagogo. Ivava gogo vatotani zvavo? Ane muzukuru wamwe akuti aunzi anonzi Bobby. Tinge tiri vazukuru vakomana vaigara ipapo. Asi gogo wangu asingandifariri inini. Asi mese muri vasukuru. Ndaitombodzingwa pamba kugara mamwe mazuva ndichingota se chingorara mumabhini like fana zingobatsirwa nesocial welfare pana nogara kuupenyu hutsva. Ndinonzwisisa mukoma Langton. Chaita kuti gogo vasakufarirei mese muri vasukuru pana baba mumwe chete chii? Handizivi. Bobby anga asiri mwana wababa wangu, anga ari mwana watete wangu. Saka baba wangu anga asingafariwo futi ininiwo futi ndiri mukomana aitofarira asikada. Unoona. Saka maudzirwo andozoitwa zvinzi mama wako akakutiza une 6 months. Ndomagara naye nagogo. Baba vakazoshaya makura sei? Ndendati kugara kuchildren's home kudhara. Ndakaenda baba wangu ari vapenyu. Ndikadzidza grade 1 to grade 7. Ndobva nazoita pakazokanganika organization ikaitwa ngekutsvakidzana hwama chizhizhi. Ndo madzokera ndakaita kuna gogo. Gogo wakatobvuma kuti vanonichengeta zvekunoendesa fomu 1 kusvika ndipedza. But vakazongotadza. Ndindaona kuti wabvunza kuti zvebirth nei. Nyaya dzekuti nditozoita dzinyaya dzauna beba. Mugona. Saka pandakazonodzoka nogara ikoko. Vakango pretenda zvogara neni hafe iye. Tichenge tutoita se tikunzwanana. Saka vanhu vesocial welfare vaita kakuuya kwavaita kuzobvunza ndogara chiisese. Kona iwo kabva toisa complain kuti uya achengeteke anzwisise. Welfare yabva se yabva muye musende machi aende kupromotion. Ndisina mboramba. Gogo abva ati zvichaita se aende uko. Vandambogara futi nawo. Nenda kuita zvichibhirida zvazvo. Tichita se tichibatsirana. Gogo akatombonita da birth nechitupa here. Ndibatise mari yako yakuita se yauri kushanda. Tinoita se tinotora chitupa. Ndakatovabatsisawo sezvo nerero chitupa. Vakazongochinja macolors. Vekuti vangu vaiti ngotokachinja vaigona kundira kana mvura inopisa. Mugona. Ive netsumbo pamoyo pavo. Ndinonzwisisa nazvo muchiti pakukura kwese ndo akanga ari magariro enyu. Ndinonzwisisa kuti ruvengo rwacho pamakazotanga kuzoti kungogara hedu asina gogo atinzwanani pakanga pari papi? Ini pamwe ndiri mudiki but ndomboda kuti kuzodanidza ndakura. But vanhu munhu anozoona kuti chichengo akandivengera chii. Because inini ndichobvunzawo vanhu vakakura chivo vanozondiona ndakura murodi. Uyu mufana akura nenhamo. Ndiopi uyu? Tangoti handiye mufana wairara panze. Inini ndaingozviziva ngoti ndakangokurawo ndirichi. Kuti ndatanga kurara panze kana kuti ndakura. Pamwe ndiri ma 8 years. Pamwe mungona.
tichitodzonza vanhu vakakubatsira gogo vangu vasingandidi vangu vasingandilaiki zvekuti vangu vatoriwo ng'angowo zvavo zveshuwa ngatoni vaiti vanorapa vana nhova vane machira avo then vanga nekabhasiketi kaoso kabhasiketi aka kane dehwe rinenge retsuro andizve rine grey newhite rimwe racho jira rashandisa ndiri madomado rine black nechi rimwe amene ronzi reretswa amene mataura anoita kushona nechimwe zvinenge mukombe neplate then imona achi inino the way yandakura nji plate iyo ndaitombotemera ndichitoiba mari ndinatozoti ndakafanira nzara vakabuda ndinofanira ndito mari yavo inogara chi muplate mo yange yaita seplate ndinge reitaga ngekuti taga yemuti nemikombewo izimahozhwa zihomberera ndo yanga itotaura nako sakura anzi nyengeredzi chihozhwawo chinenge zvinenge zviri chihombe nechidiki asi zvinezvi zvinge zvisimbori kunzi ndindefanira kuzvibata bcause ndisiri mudikani wani wagogo ndinge ndisiri padhuze pekubata chibhasiketi varapwa vaitouya andizvo vachitorapwawo asi aive ari ingati pasaidi pavo atoziva kuti munhu akarwara todai anga ari bobi uona popo mama vake infact mama wangu inini futoenda kubaba wake ndiko kwasangana nababa wangu inini then ndatisamukewo ndakazoti ndanzienda kwamama wako here kutone futi maproblems ekuti mukuona kuti chilife yacho kasizidi kuramba uchingofunga nezvazvo tanga tosvika tonzonzi enda kunona nhingi zvinopenza zvakubhowa ndimaona makazobva kwamudhara kwagogo bva mambe unogara maichinjana ndairamwirana hakuna kwandaidiwa kusaidi kwana mama vaitio kudi toziva kuti kwana gogo vana vakwasha but vanenge vasina kurorerwa ndo yanga iri mhosva yenyu mimi kwanama ndozviziva kuti ndozvazvinotoita pamwe munenge uri munyama wangu zvekuti kwana mama wacho wanga kusiri chi wanga kusiri bho baba wacho wanga kusiri bho zvekuti ndendangokura ndatozvijaira uyu ndo wini ndiwosisa ndakagwanjiziva aitogara kuzengeza uya ndakazomudzi yakura atonditsvaga ndiri mufana ndaitombotamba naye zvezvo mama wake ndotovaziva zvese ndotovaziva kuti mwana wamudhara nguva iyo mamusani mausi ndoziva ndoziva baba wangu inini vaiti vakaroora mukadzi vaibva tomuramba ovhena nemwana wavo kumba kwavo mwana akarerwa baba wavo ndini chete ndakarerwa nagogo wacho vavava neye ari kunzi bobi chete naiwo baba wacho ari kunzi ari kusouth africa anonzi jima wacho ndiye futi anga ari chido chamai vake futi zvekuti zvimwe zvese zvakutsvaka anofanira kuuya paground unyatsodza sekura chokwadi unyatsonzwisisa isusu purpose inge tichinyanyofambira ndoziva rudzi rwedu because iwo ungoti nyange riri dongo totangira ipapo hakuna mhuri toziva hakuna mhuri isina varoyi asina chii but especially zozondinyanyira ndiri mukomana anomuona saka ndapi matambudziko amukusangana nawo iko zvinozvi ndanzwa matambudziko amaisangana nawo muri mwana mudiki iko zvino makura makuda kutangawo kuita mhuri yenyu makuda kutangawo kuita chinooneka ndapi matambudziko amakusangana nawo zvakare akudzosai kundangariro dzekuti kwamakanga muchiri izvezvi ndizvozvo zvokuti unoshanda ungonotoshandira munhu imunozaseni munhu asina chitupa tinoshanda mapeace job andimuona undoshandira munhu zvechiwa chitoti ndita zvinhu zviri perfect pera kwezuva notokuzoti ndatozoshaya chakati andimuona mukadzi wacho unenge uchiona naye utoshingirirawo but unozonoti hatigare singanetsani atonzwa nekuenda mumba kwavo akatongoshingawo ndanzwa nekuti bhosi nitozi munhu onge pamwe tiye anenge achindinetsawo here kuti akutondiwedzera stress bona hazvitombori seito zvinhu zvacho hazvitombori kana kawanda maybe kuno vamwe zviri nani kwandiri zviri wese ndanzwa dambudziko remudzimai nedambudziko repekushanda
ndezvipi zvimwe zvamuri kusangana nazvo mukati mekurarama kwenyu? Haina hapana zvimwe zvandingambozvitaura because inini ndimunajaira zvese kuti ndizonizoti zvanyanya kunishungurudza ka zvinhu zvekuti handingazomboti zvinoshungurudza kurara panze because ndakakura ndicharara panze. Zvinhu zvinogona kundishungurudza ndakura izvezvika ndikutoti ndane vana vada mabhepi vauda kurarama vauda kushanda ndifanira kutsvaga chi zvimwe zvese izvi haindadhakwa nazvo ndanzwa inini panike ndatonzwa. Ndanzwa usekuru achiti nenyaya yestress yamanayo makuzosvika pakutora zvinhu zvinodhaka kuti stress ite seinotapudzika. Ngona inenge iri nyaya yekuti hakuna nyaya yese ndotara isingapitsi musodzi. Ngona ndizvipe zvangu ndipoa sinanogara ndakatodhakwa. Ngona ndakadhakwa maybe ndikupindura irahafu but ndinotora zvinhu zvandafila maona ndisitobva ndachandotaura zvinopera nemusodzi sese ndakarwadziwa ine ndichiri kurwadzi. Ngona saka even gogo kana nyaya yababa iyi kuti vakudze kana kuti kumusha kwacho ndekupi havadi kana kuinzwa. Haiyoyo nyaya iyoyo nyaya yekumusha kwedu tinongoziva kuti kukuro agweru ndozvandoziva nedzimwe hamo dzekuti maybe aingati mabhururu ana sekuru vedu here tizvozvandatozonza ana gogodi nofuti akapinda mababa nekudai saka ndakutosaspikira kuti uyu ari kunzi hama yedu because pane mumwe munhu wataitombonetsa nguva yese aingotaura kuti mufanira kuenda kumasvingo pakati munotangira ipapo gogo nyange wanyengera ini ndatanga towanyengera kutara ndakatombotanga chiwapinda hati kuti kana ini ndakunetsa ipa muri panapa chimwe ndisiya manikanda kana uchi kudhuze nemusha kwedu ndinetsa hama dzangu ndo pandikutaura kuti gogo handifanike tine mavanga awo vaikanda chavada mukona. Pane here pamunorangarira rimwe zuva kuti ndazwa muchitsanangura kuti hapana upenyu hamusina kurarama muri mumaoko agogo. Pane here pamunorangarira kuti musi uyu chokwadi ndakapona nenyasha dzaMwari? Uripo ndine vanga apa ini naBobby kugwa mino ngabuda vaenda kupi saka ndine kakwaza kandakaita next maimairuka Bobby akabva anodya kwamama wake because mama wake ndo vainge vari padhuze. Ini kwababongo ngwasingade kana kunzwa nezvangu mazonzwisisa eitoti nini nyoka yangu haina mwana chi mukomana ine vasikana chete muona saka mukona musi iwoyo vakatodzoka manheru gogo vabva totauro kuti uyakwata chi umu gogo vakatora mapanga mumba ovuma nozamba kutoti mitoitichi pamastofu kungokusati kwane magasi vabva maisa machi mapanga yavo vaisa poti pamusoro mapanga yakatsuka kuita red vaiti vainipisa maoko vachitora vachinipisa wandu kukureko ndinanokwata ndinanokwata saka ndakazoda kutiza Bobby bvandibata ndichida kuti vakatora banga vavo ndichipisa apa akatasika hombe ndikatogara ngona ende pongosina kuchema munona togona tochemera ngati tete amai vamai Bobby wacho waBobby wacho ndo wenga nemwoyo nini iye jima akanozotanga kungoblema mama wake nekuchichichichi iye wacho amukawadi wofuti afia chapo chapo mwazonzwisisa haukamu kuti munhu akasvika pakutoresa gogo wavo passport handiti ini ndisina birth ndisina chitupa tovati Bobby wacho anoshandisa chitupa chinese neme kuti mana amike chakatoreswa nagogo handiti baba waBobby futi akiti iye Bobby wacho batora hatukiti futi kuchi kumusha kwake animuona munhu anokwanisa netsanangudzo kuti aikwanisa kuudza vanhu zvizere zvakakwana angati samuke ndiye Jimmy ndiye ngati samuke vavesa vatora dii kwandiri hanzi muona but inini wacho nditokutaura kuti hatambokura zvinhu zvakapfava takakura zvakaoma mumafaro tinoona vamwe vanhu vachifara. Saka hembe maitengerwa nani manje? Hembe titi vangu vambotongo vadzoka kutonomo nemamwe mazuva nditi
Ndakundotengera hembe anditi vaibva tongowagaro here vabva kutotochinja ngabve pano ngaaende uku. saka pamakaenda kunogara kuorphanage nazwa muchiti makambonogara kuorphanage hapana here nguva yekuti gogo vaigona kutombouya vachikuone vachikushanyira iwo kana kuti pakuzokungodzoka kwamakaita ndo pavakazongonyepedzerawo kuita sevagamuchira musukuru asi zvinhu zvakangoramba zvakadaro? Infact inini ndakatozovatsvaga kuti ndivazive ndiri kuorphanage zvekutoti ivo mba ndakatosvika matauriro avaitoita vaitoti ndaifunga kuti vakafa kudhara unoona ende futi inini ndingori munhu anga akangokeswa nagogo life makwe wauna chendoziva muona saka inini ndaitozviziva kuti handina chandoita because vakazvitaura apa chamusika vanhu vasina kuudzwa izvozvo ini ndakazviudzwa ndoziva kuti handina chandofanira kuita. Saka iko zvino Mukoma ndiri kurangarira sekuru vachitsanangura matambudziko aya vachiti mamwe matambudziko vasukuru vakatozondiudza nezuro zvinova zvinhu zvandakanga ndisingatozivewo. Kubatana kwemhuri kwakamira sei? Izvezvi tinowirana totonzwanana ndisingazoziva hangu kuti problem ikasolve ikaro ticharamba tichiwirirana here but iningwa pauri yese ndiwirirana navo nditonzwana navo ini nditovatsvaga vanotonditsvagawo. Manje pamunotora zvinodhaka apa hapasiwo panosimuka matambudziko akanyanya mukati memhuri nemudzimai wenyu? Mungona kuti mune anenge amafungire vanhu ngachiona kuti akadhakwa akadai but iye mukadzi wangu akatouya vanotokuudza kuti akana akatodhakwa atori naye. Saka munotora here mazuva ese kana kuti munotora pamunongofunga kuti nhasi uno? Asi harimwe handimbomwe dori rekuti ringanzomwa kaambwa achi ndotomwa black label pakutoti kutowana hope munoziva kuti hazvisinyanzi nhamo dzese ndodzigaya ndiri pambedha hazvisinooreka kungori kana ungovhara dho wovharara so hope hunge life iripo saka kutoti uwane hope idzodzo panotobiwa nekakudhaka wovharara. Saka pakufamba vanhu apa bhasiketi rine mishonga zvichibatwa makunyatsozvinzwisisa kuti ende makuyeukawo paudiki hwenyu muchiziva kuti chokwadi ambuya vaita zvechivanhu izvi maitovaona vachita sei zvechikwadi kuvaona ndakavaona ndosana kuti bhasiketi yangu munhu achanaro akatotibudza rakashota ukanotomuudza kuti rakashota tori bhasiketi mutonika lead kanenge kanovhurwa kane hendo pakati kanovhurwa so tuma place emutenge muchitaura nemajira meno madododo reblack nechi nerimwe rered nechi ameno chimwe handizoziva kuti mukarudzi zvangu inenge kane kapisi kakangodai kane madototototi zvakangoita totichi mamona madonho ane kaubere handisi kuti ndirebere handizivi handisi kudaro mamboona here zvakaita kuti ndine madoo madododo ndozvaariri kadiki ndinikanga ketsuro kacho futi kangori kadiki zvekutori mubhasiketi ivoo tune mhosva kuti wakatondowa netsvimbo yemubhasiketi pasamwepo kabva yatikuka ndikufanira kutoitenga tsvimbo iyoyo. Makanga mapinda mumadhari musina kunzi mupindere? Aiwa tatatonetsana hana kuti takatogara takagara nguva takagara nguva yese takareba but kwete kupfurani bhobhi chozonzonza baba wenyu ngo akazotengere musha kwaseke gogwenyu akazodzingwa nekuda kwehuroyi anga mahanza ini papo nenda tokuchitwesomba chizonza gogwenyu akazobva kumusha vari mungoro yemombe chozonzwawo nechi nemaguo. Saka rubatso rwamuri kuda Mukoma takatarisa nematambudziko ese kana kuti nekurarama kwese kwamakaita ibva paudiki kusvika nhasi uno zviri zvinhu zvisina kugadziriswa zvakare zvamukade kuti zviitwe kuti upenyu hwenyu
uchinjewo chi chekutanga inini ndoda kuziva kumusha kwedu. Chechitatu kana gogo vayunzi kwatofamba kwacho tondonzizva vakatisunga vangotisunungurawo ini gogo anambovavenga anditi kutongo ndoda kutovatya nokuti ndozvandazoziva kuroti ndozvaari asi kwavenga ndina kuti kana vachikwana vachibvuma ubatsirwa uku kwaenda sei torarama normal life todzoka kunormal life ndozvandingatongonobatsirwa nebhetho nechitupu avo especially kumusha kwedu nezvipo zvacho zvanonzi vakatisungira vangotiregererawo. saka izvozvi vana venyu vatorina mabhedha ya vatorina mumwe wacho atori grade 2 mumwe wacho anenge ane 2 years musikana wacho ndiye mombe ari grade 2 mukomana wacho ndiye ane 2 years. tinotenda mukoma. Saka izvo mukurarama sei ndichipendera mukurarama sei nemhuri izvezvi hatorarama nechiwindi ndidzira makombi nowe yatinorarama nayo mukadzi wangu anombotengesawo zvangu anotangonopo mari kwanisa kuona chimwe any staff anogona kutengesa yanenge achitengesawo ndichienda kuchiwindi. tinokushuvira rombo rakanaka so that pamunobatsirwawo shuviro yemwoyo yenyu kana mabasa amunoshuvira semhuri anoita sei anotambanudzika. Tine chivimbo chekuti pamuchabatsirwawo tinge tiripo zvakare tichiona kuti mabatsirwa kusvika papi iko zvino mhuri yakwanisa here kuwana kumusha kwayo uye makwanisa here zvakare kuti gogo vari kutaurwa vacho vakwanise kuuyawo paground zvichenese mwoyo yemhuri kana vasiririwo kana zviripo zvemumhuri zvocheneswa dzinza rese richiona vasukuru vaita sei votambanudzirwa ramangwana ravo. Aiwa tinotenda mukoma maita basi sizi weni makadi tiri muradiyo tiri nani kuti sei kumba kumba kuri nani zvako ya tinotenda Mwari. Nanzwa matambudziko anga achitsanangurwa nasekuru pamwe nevamwe vese vandandichitaura navo. Ndakunzwa kubva kwamuri makuriro amakaita makakurirawo kuna mbuya here kana kuti makakurira kopi? No, ndakakura ndichichengetwa namama wangu. Ndaigara kumba kwana mama wangu ndokwandakakurira. Kwa mbuya wangu ndaenda like maweekends ndaienda kana maholidays ndaigona kuenda. But chakazokonza zoti ndisazoende ikoko mama vangu vakazondirambidza mushure mekunge tamboendawo kwatikaenda kunobatsirwa nditi ndobva mama vangu vanzi muone mweya nemwana uyu nekuti mwana uyu ane zvaakatemerwa nambuya vake. Mama vangu kubva ipapo vakangonditi saite sei usasaende. Saka nekuda kweudiki nekuti ini nambuya vangu ndaivada nditi ndaigonombobira ndichita sei ndichimboenda. But tanga tisisachanzwanani nagogo vangu zvezvekuti ndaiti ndikaenda vaitombondida zvekuti ndaitozoti ndichivadawo handiti. Saka pakabuda kuti zvonizvo pakabatwa nyaya dzenyura dzavo dzainzi vakanitemeredza vanga vane kamwe kahurafu kavanga vakundiita so. Saka tatisachagare tese zvekuti zvenguva yakareba ndaigona kuti ndikaenda nhasika mangwana ndotirongedza bhegi rangu ndakudzokera kumba kwamama wangu ndo zvakangoita sei zvaingoitika. Saka ndakapedzera kuvaona kudhara ndisati ndatombone mwana ndopandakapedzera kuvaona. Ndobva ndazonzwa chinzi vakatorwa nadhedhi vari kuSouth Africa ndokwavakugara vachaona. Ndobva vazombodzoswa futi kuSouth Africa ikoko kobva vanzi vari kukadoma. Ndikatombotaura navo vari kukadoma ikoko. Ndobva amenoti nditete here kana kuti mwana wehanzvadzi yavo here waigara navo kukadoma ikoko. Ndobva atonditi ambuya wako vari kurwara asi vari kuti vadaita sei vari kuda kukuona. Ndobva ndaudza amai guru vangu sisi wamama wangu because mama wangu vangu vatoshaya. Ndobva ndavaudza kuti ndozvanzi gogo wangu vadaita sei vada kundiona. Mai guru vangu bva vatoti kana uri kuenda ikoko unotanga wamboita sei wambonobatsirwa pamwe. Ndobva ndatoendawo kwandikaenda ndichiti ndikunoyereswa.
ndiri ikoko ndakanzi madzimai mukaenda kwamurida kuenda kundapota hangu nyangwe ambuya enyu akakupai spunu nyangwe chii musabvume, nekuti ndo mukubatiswa kwamuda kutoita se kwamuda kutoita kwambuya enyu atotsvaga munhu wekusiyira zvinhu zvavo. Ndobva kubva ipapo ndakabva nangopika muhana mangoti kana zvinzi ndazoenda kuna mbuya vangu ndichienda kana vafa, noti kana vari vapenyu ndichazongoenda kurufu rwavo. Before ipapo ndichienda kumba kwavo ndichienda kumaweekends vane munhu wavaida kuzvarisa here, ndobva vanditi Wini nditambidzo ameno chavakataura chavaida kutambidza ini zvinhu zvenyu handikwanisi kuita se kubata ndinotya. Ndobva vakachenama vakati apa ndakatambisa zita rangu apa, dai ndakatopa umwe munhu angu zita rangu kana dai ndakapa vana vehanzvadzi dzangu pane kuti ndipe iwewe, manje ndikafa zvinhu zvangu zvinoita se zvinosara nani. Ndikati nezvezvinhu zvenyu handizvizive, musi ndakabva ndatorongedza bhegi rangu bva ndaenda kubva ndadzokera kumba kwamamai. Ndinoda kudzosai ndazonditaura zvekuti pakazobatwa kuti ndakatemerwa nyora kwagogo. Ndinoda kuti imimi bositozoti kune dzimwe nyora dzinotemerwa munhu asingazive, kwozoita dzimwe dzekuti semwana mudiki unogona kutotemerwa but usingazivi kuti chii chiri kuitika. Pane pamunorangarira here kuti pane zvinhu zvakamboitika kungava kutemerwa ikoko nambuya physically muchitovaona vachitokudza kuti ndo zvandakuita se zvandakuita, but semwana makangoti ameno ndigogo? Aiwa, zvinhu izvozvo kana zvakatoitika spiritual, because physical hapana hapana. Ndinoda kuenda pabasket kana kuti pakurapa pachivanhu. Ndazombisanangura muchiti vane pavakatonditi nditambidzo chakati, vakanga vatone matare avo here avaiitira pamba apa, amaitoziva kuti gogo vanoshandisa izvi nezvakati nezvakati, zvinhu zvinoshandiswa nagogo kumatare. Inini zvekutonzi vanotoita matare ndasingazvizivi. Chandaiziva ndechekuti gogo vangu vaisunungutsa, vairapa maSTI, kana kubvisa vanhu nhumbu vaibvisa. Saka zvekunzanzi matare chaiwo hapana hangu pandakaona, asi zvinhu zvavo vanga vainazvo zvinhu zvavo zvavaishandisa zvataitoona kuti chitozoti zvinhu zvagogo izvi. Kana muchikurangarirawo pane chamuchiri kuziva kuti ndakaona chakati nechakati nechakati zvingadai zvingabatsire mhuri, sekuti ndanzwawo pachitaurwa zvimwe zvezvinhu zvine uchapupu zvekutozikanwawo nevazukuru vaimbogarawo nagogo. Ini chandakakwanisa kuona ndakaona bhasiketi netsvimbo dzavanga nadzo then nengundu, ndo zvinhu zvandakaona zvandoziva zvandakaona zvavanga vainazvo. Mazoroorwa kana kuti mazokura, ndapiko zvino matambudziko amakusangana nawo mukati meupenyu hwenyu? Zvikuitika ndezvekuti ndakaita murume wandakaita ndikagara naye for 7 years, tikaita vana 2. Murume uyu achizofa, mwana wangu wechi2 ane 4 months, ndobva ashaya. So mukufamba tichifambawo taiudzwa kunzi ambuya vako vakatopika kuti iwe haugare mumba, ende life yavari kutoda kuti urarame ndeyekuti zvavakaita ivo vakasvika pakuchembera vachienda kubhawa. Zvavakaita ndo zvavaida kuti zvavari kuda kuti zviitike pauri, asi kuri kunzi ukaita zvekuti wagara nemurume haararame, unenge uchingoita varume vachifa, kana kuti uchangoramba uchipuwa vana uchingochengeta vana vega. Saka zvadaro murume wangu ashaya, ndobva ndagara ndakaita 3 years. Murume wangu ashaya, ndobva ndazowana umwe wandakawana, ndobva taita mwana mudiki wandinaye. Munhu handingati anga asingandide, kundida aindida ende anga atori serious, but inini nekutya tsananguro dzandinadzo ndakapedzisira ndamuita zvinhu zvekuti nanhasi haadi kundiona. Not kuti ndanga ndisingamude, but yange iri nyaya yekuti ndaitonzwa tsitsi kuti what if zvakaitika pakutanga zvikazoita se zvikazoitika. Saka kubva ipapo
ndakangogara. Ukaita relationship unogona kutoita munhu waunotonyatsoona kuti munhu ari serious, but anenge atori serious wachonaka kutaura chokwadi izvezvi auite night time. Zvinongodhakwa zvausingatomboziva kuti chii chaitika zvafamba sei, asi ava vanenge vachingodoita zvekutamba aiwa ndo vanenge vachiwanika. Saka zvinhu zviri kutondishungurudza kuti saka inini ndosvika kupi ndichingonzi enozve ndine 28 years but pa28 years ndine vana 300. 2 vana baba vavo 1, uyu mudiki uyu ana baba vake. Saka ndichitarisa kuti kana tichine dambudziko seratinaro iri pandinosvikira kana kuti ku40 ndinenge ndaita sei, ndinenge ndane vana vangani vandinenge ndanavo kana zvichinzi mhepo iri kuramba ichiteerana neni. Saka zvinhu zviri kundishungurudza, handida kunyepa. Kuri kunzi dai tagona kubatsirwa zvinhu zvambuya ameno kuti zvinopiswe here kana zvinoitwa sei, zvangoita kuti tisunungurwe, because kutaura chokwadi life yatiri kurarama chaiyo chaiyo haisi kuita. Ukada kuti ushande kana kuti uite bhizinesi raunoita chairo chairo ka hapana chaunobata chine musoro. Zvinhu zvacho zvese zvinongoparara zvausinganzwisisi kuti zviri kufamba sei. Saka zvakaoma. Ndoda kuenda patsanangudzo dzekutanga idzi. Tsanangudzo dzakauya murume asati atoshaya. No, tsananguro dzakatozouya murume ashaya, because pakashaya murume ndangobva kumba kwemurume ana mama wangu vakanditora ndobva ndagara umba. Ndo pavakatanga kufamba neni, vachifamba neni zvichitonzi kuri kunzi hama dzemurume wako dzikada kutanga kufambira rufu rwemurume wako unobatwa uchinzi ndiwe wakauraya murume. Saka zvinhu nanhasi zvinondirwadza, handidi kunyepa. Zvinhu zvinotondinetsa. Vakarwara here baba vemwana? Ya, kurwara akarwara zvake. Kurwara akarwara. Saka iko zvino ndazomutsanangura kuti even toti muri kufamba muri kungonosvika muchisangana netsanangudzo dzakadaro, pamuri kufamba muri kumbobvunza here kuti dzingava nyora idzodzo dzandakatemererwa here kana kuti izita, ndanzwa muchiti zita renyu ndo zita ragogo, kana kuti izita inyora here kana kuti izita rokuita kuti matambudziko aya musangane nawo? Chiri kutobatwa ndechekutoti ndikatongopfugama pandapfugama ndichiti ndaenda kunobatsirwa ndotanga bvunza kuti amai zita ramakapuwa nderani. Ndobva ndataura kuti ndera mbuya vangu amai vababa vangu, zobva zvanzi zita iroro ndo rakatakura kurema kwese nekuti zita iro rakatodeketererwa uchiripiwa. Time yandakaziyana nasekuru Manwa, sekuru Manwa vakatoti tsvaga pafoni like vakapuwa namba dzedu namainini mukadzi wabamunini Jimmy, ndiye akavapa. Ndobva vatitsvaga bva vataura nesu, ndobva vatotibvunza vakati ko seko imimi musingarangarirewo gogo kana kutumirawo gogo mari yemapiritsi. Ndobva ndatovabvunza kuti ndobva ndataudza sekuru tine zvakawanda zviri kutotinetsa, ende mari yemapiritsi yachona tinoiona kupi kana ivo vakasunga zvinhu zvedu. Ndobva vatonditi zviri kunetsa, ndikati aini sekuru kwese kwandofamba ndoita sei, ndotanga kubvunzwa kunzi zita ramakapuwa nderani. Sekuru ndobva vandibata ipapo vakati but gogo vako havanzi Winfield, gogo vako vanonzi Lucy. Ndikati aiwa vabvunzei mushe, because panonzi pandakatozvarwa inini vakatoudza mama wangu vakati zvonizvo uyu mwana uyu ndikumupa zita rangu rekuti Winfield, but zviri kunzi ameno Winfield uyu kuri kunzi hanzi mwana uyu hanzvadzi yavo here kana kuti chii, but ivo vachinzi vachindipa zita vakanipa zita vachiti zita ravo. Saka vanotongonyepa mazita avo chaiyo chaiyo. Inini zita ravo chaiyo chaiyo ndakatotanga kuriziva izvezvi kuti hanzi vanonzi Lucy. Ndakakura ndichiziva kuti vanonzi Winfield kana kuti vanonzi Judith, ndo mazita andakakura ndichiziva kuti ndo mazita avo. Saka kunyepa chaiko chaiko kavanonyepa. Izvezvi tinovati tiri kumbirawo kuti mutiudzewo kumusha kwedu, havadi.
vanenge vachingoramba kana kuti vanogona kukudza kuti kumusha kwenyu kulowa gweru kwamukaenda kulowa gweru munonotsvaga vanhu vekumba kwenyu munovawana tobva tati tinonotsvaga tisina here zita kana raasekuru vedu rachona kuti tinotanga kutsvaga kuti chitichi vanobva vatopopota havatodi kana kuzvinzwa izvozvozvo. Saka takangopedzisa tangoti hatizivi kuti toita sei ngozi kuti chokwadi tatopusa izvozvo zvinyange kwatinofamba kwese tinotoudzwa kunzi ambuya venyu chavari kurambira kukudzai kumusha kwenyu inyaya yekuti mukasvika kumusha kwenyu zvakawanda zvichanochinjika especially zviri kuitika muupenyu wenyu zvichanochinja ngozi kumusha kwenyu ndokune sununguro yenyu vanotozviziva ndosaka vari kuramba kuti vakudzai kuti ndekupi. Saka zvakangoma zvakurarama sei ndazomuchiti mabasa kana ukada kuti utange kutengesawo chakati hapana chinofamba samukurarama sei nevana vatatu ava? Vana vatatu ava 2 vana baba vakashaya vakatorwa nehama dzavo ndo vanogara navo ndo vanoita zvese pavana ivavo so apa ndingori nekadika kandogara nako ndo kanotori mutoro wangu muhombe kaka. Saka ndinomboita maparty time ndo andinorarama nawo. Saka shuviro yenyu semhuri rubatsiro rwamungade tikatarisa nematambudziko ese amungosangana nawo nekuda kwekusaratidzwa kwamuri kuita kumusha kwenyu chii chamungade kuti mhuri yeZimbabwe kubatsirei nacho muzuva ranhasi? Tanga tiri kungodawo hedu kukumbira vanongozvipira kutibatsira kana vanokwanisa kuita kuti zvinhu zvambuya kana zvichiparadzwa zviparadzwe ivo vachionawo vadzoke kuita munhu kwayo. Ambuya edu hazvisi kuti hativade tinotovada asi kuti nenyaya yekuti zvavakaberekana nazvo izvi tinototya tinenge tichitotyirawo upenyu hwedu nekuti tichitoriwo nevana vari kutida panyika saka zvekuti tinzi tazokanganiswa nekuda kwezvinhu zvavo izvi tazogurirwa upenyu hwedu panzira nekuda kwezvinhu zvavo izvi munhu wese anenge akutya kutaura chokwadi. Asi dai kuri kunzi zvaitika kunzi zvinhu zvavo zvaparadzwa ivo vachona vasiyana nemabasa avo avari kuita I think tinogona kubatsirika zvinhu tikangotanga upenyu hutsva zvinhu zvikatongofamba. Tenda sisi maita basi mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndataura nemhuri yekwaManamike ndichida kunyatsonzwisisa matambudziko avari kusangana nawo sevana ndofunga manzwa sekuru mano vachitsanangura kutanga kwakaita dambudziko kana kuti kuziva kwavakaita kuti vazive kuti mhuri yese ine matambudziko akasiyana siyana. Ndofunga manzwa vasikana vachitsanangura kuti mamarriages chaiwo hatisi kugara kungodai waita vana. Ndofunga sisi wini vandapedzisa kutaura navo manzwa vachitsanangura kuti ndakatonzwa netsananguro kuti varume vese vauchaita vanogona kupera kufa ende tine urombo kuti vakatorasikirwa nemurume wavo wekutanga iko zvinova kuti ndakutotya kuti ndipinde muwanano nekuda kwekuti handizive zvingazoitika kune vamwe varume vandichasangana navo. Manzwa zvakare mukoma vananga ndichitaura navo vachitsanangura kukura kwavakaita kunorwadza nofunga maona kana kuti vachitsanangura matambudziko avaisangana navo vari vana mwana mudiki kupiswa nemapakatwa nambuya kutemwa nezvinhu zvinokuvadza kurariswa panze chaiko semwana kuchkorerwa kodzero yekuti vawane birth certificate chairo kana chitupa kuti vazivewo kumusha kwavo. Ndofunga ndiro dambudziko raita kuti mhuri iyi isvike pano nekuda kwekuti vazhinji kana kuti vakuru vanoti mwana wega wega anofanira kuziva kune mudzi wake. Kupinda kwemwana mumusha ndiko kusununguka kana kuti kutambanuka kweupenyu hwake. Vanotambanukirwa sei neupenyu vasingazive kuti kumusha kwavo ndekupi. Ndofunga manzwa kuti baba vavo vamwe chete asi vana mai ndo vakasiyana. Kuchema kuri kuita mhuri kuti dai takwanisawo kuziva kuti kulowa gweru kwacho nepapi chaipo pane dzinza redu
vanokwanisa kusunungurwa. Asi chanyanyonetsa pano ndechekuti mbuya vaishandisa mudzimu wavari kuti ndewe kuna amai vavo zvisina kudeketerwa nedzinza ravo. Unova iwo mudzimu kana kuti zvavaishandisa zvacho zvakunetsa vazukuru nekuda kwekuti vatopupura kuti bhasiketi raigara zvuma, raigara matewe, vamwe vatsanangura kuti akaita semapere, vamwe vatsanangura kuti akaita setsuro, vatsanangura zvizhinji zvaigara mubhasiketi umu. Asi kubvunza kwavari kuita mbuya ava kana kuti tete ava, vari kuti ivo bhasiketi iri rimushonga rakabiwa nemumwe munhu wacho akabiba bhasiketi kana kuti akapiwa bhasiketi iroro ari kupupura kuti anaro rakutomukonzereserawo matambudziko. Asi kuti aite handova bhasiketi iroro kuti mhuri ibatsirwe ndizvo zvanetsa. Kana kuine vanokwanisa kubatsirana nemhuri iyi, tibatei tikwanise kuti mhuri iyi ibatsirwe pachivanhu. Sekuvimbisa kana kuti sekutaura kwatinoita pano, tinokupai nyaya idzi dzichitanga kusvika kwadzinogumira kuti muone kubata kwaMwari nevadzimu tichibatsirana nemhuri idzi. Tiri pano paZim News Beat TV Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.